Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakauraya mukadzi kuti ndige ndichiwana mari mushure mekunge ndauraya mukadzi inini nevamwe vangu vose avo vatainge tiinavo musyndicate. Umwe neumwe akanzi aifanira kuti ange achiuraya mudzimai wake, but tine kakunyengerwa neng'anga kakaitika. Takazotozviona mushure mekunge tabata mbeva dzatainge takanzi tinge tichiteya, then ndokubva tachizoona kuti tainge tatoteya vakadzi vedu. Saka takauraya vakadzi vedu, takawirirana as a syndicate kuti tinge tichienda kunoromba nekuda kwekuti tainge tichida mari nekukasika. Tainge tanzwa nekungofamba tichienda munzvimbo dzakasiyana siyana munoitwa zvekukorokoza goridhe tisina kana chizvinu chatainge tichikwanisa kudzoka munhu wakabata kumhuri yako. Mushure mekunge iniwo ndauraya mudzimai wangu, ndakabva ndachizotiza ndikauya kuno kuSouth, asi mweya wake uri kunditevera. Ruzhinji runondiziva nezita rekuti Biggie kana kuti Bhuru. Saka pari zvino ndiri kugara kunonzi kuWitbank mukoma. Ndinoitawo zvekutenga ndichitengesa mafoni. Saka kutengesa kwandinoita mafoni hakusi kuti ndo panobva mari yangu. Mukoma shi ndakauya kuno kuSouth ndiine mari yangu. Zvekare ndine imwe tsvimbo iyo yandakapiwa. Umwe neumwe akapiwa tsvimbo yake. Saka tsvimbo iyi inoti kana yava kuda kurutsa mari inoshanduka yobva yachizoita nyoka. Unofanira kuti unge wabva mukurara nemunhukadzi. Izvi zvinoitika uine mukadzi waunenge uinaye, rinenge riri girlfriend kana kuti uri rinenge rauya kuzorara kumba kwako, mapedza kurara mose paya. Zvisinei nekuti rinenge riri zuva rekutanga, munhu iyeye unofanira kutoti unge uchitorara naye pasina kushandisirana dziviriro. Saka tsvimbo inoshanduka yobva yachizoita nyoka. Kana yaita nyoka kudaro, then inobva yachizouya yobva yatanga kukunanzva muviri wako wose, inozogumisidzira nekunanzva sikarudzi yako. Iyo inorarama nekudya tsvina inenge yabuda mumunhukadzi, then yobva yachizotanga kurutsa mari. Unobva wachizomuka wobva watora mari iya wobva watsvaka pekuiwandisa. Mukadzi waunenge uinaye anenge akafa nehope, haambomuke kuzonosvika wapedza kurongedza mari. Asi pane vamwe amai mukoma avo vandakasangana navo ndokubva ndavapfimba paFacebook. Mukadzi iye anoita hake zvechihure, but anotungamirirwa naMwari wake, zvekuti dai kwanga kuri kunzi anonyatsokuita serious nekunamata, pamwe aikwanisa kutoita muprofita mukuru. Nemukadzi uyu takasangana mune rimwe group, ndokubva ndamupfimba nekuti ndinowanza kupfimba vanhukadzi mumagroup kana kuti kuFacebook uko kana ndichida maSouth African. Then ndobva ndachizotaura nemunhu ndokupa mari zvekuti unosvika pakundivimba wobva wachizouya kumba kwangu. Then kana wauya kumba kwangu, ini ndinenge ndiine micheka yangu mitsvuku yandinenge ndakapeta ndakaisa pasi pembedha. Tapedza kurara tose ndinobva ndachizodaidza nyoka iya yobva yauya, but inouya mushure mekunge ndapfeka micheka yangu iyoyo mitsvuku. Then ndobva ndasiya sikarudzi yangu pachena, youya yobva yandinanzva muviri wangu wose, yopedzisira nekusikarudzi yobva yaburuka zvayo, yobva yatanga kurutsa iri pafloor. Kana yapedza inobva yanyangarika, ndobva ndachizotora mari iya ndorongedza. Mukadzi uyu akamuka mukoma mushure mekunge ndichangopedza kurongedza mari, akavhunduka akabva ati batidza light. Ndakaramba kubatidza light because ndainge ndichiri ndakapfeka micheka iya mitsvuku. So ndakabva ndakasika
ndikasunungura zimucheka randinenge ndakapfeka rakaita zigemenzi, so ndokubva ndachizorikikira pasi pembedha. Kwava kuchizotanga kumubata-bata kuitira kuti asafunga zvakawanda, but aiti hana yangu iri kurova, batidza light, pane zvandiri kuda kuona. So ndakazoburuka pambedha ndokubva ndaenda ndikanobatidza light. Iye akaramba akanditarisa, akamuka mukoma ndokubva atanga kunditarisa akati uri right here? Ndikati kochi? Akati ndakurota, but pandakurota wanga wakaita kunge nyoka. Ndikati iwe zvauri kutaura uri kuzviwana kupi? But ichokwadi chaainge atoona mukoma, because panguva yacho iyoyo paunenge uri busy uchiita mhiko idzodzo unenge usisiri munhu as such, but unenge watoita kuita kunge nyoka, but utori nemakumbo, maoko, but chiso ichi chinenge chiri chiso chenyoka. Saka iye akatozviona, but it is just that munhu anongohurira murume wake zvekuti anoti kana akaona zvaanenge aona ongofungidzirawo kuti zvimwe kuda amenowo maybe kungofunga kana kuti kungorotawo hope dzisinganzwisisiki, zvekuti akaregedza kuita zvekuhurira murume wake. Ndinoona ava nechechi yakakura inenge iine vanhu vakawanda. Ndichizouya kuno kuSouth Africa mukoma, ndainge ndatiurayisa mudzimai wangu nevamwe vangu. Umwe neumwe akanzi anofanira kuti ange achitsvaka nzira dzekuti mukadzi wake anofa. Iniwo ndakaita zvekutaura namakanika mushure mekunge tabata mari ndokubva ndachizotenga motikari. Saka motikari iyi ndakaenda nayo kuna makanika ndikati inge ichibviswa mabhreki ose. Saka madam ivo semunhu ainge achiri kudzidzira vaifarira kumhanya stereki. Madam vakati vabuda nemotikari ndikabva ndachizofonerwa ndichiudzwa kuti madam vainge vari kuchipatara. Madam vakafa, vakaita accident, kwava kuchizonofira kuchipatara, vakainge vavhunika makumbo zvekare nemaoko. Iniwo I grew up in Kadoma pedyo nekunonzi kuPatchway mine. Zvinhu zvainge zvakaoma mukoma. Vabereki vangu vainge vasina mari, kuchikoro taingoenda tisina kana bhutsu, uye zvekare amai nababa vangu vaitawo zvekufamba vachitengesa madora. Kunyange pandakazokura ndakabva ndachizonzi ndinge ndichiregedza kuenda kuchikoro, tainge tichifamba tichitengesa mumarengi, dzimwe nguva uchingorara nenzara. Then that was when apo pandakazodropa out of school. After I had dropped out of school ndipo pandakabva ndachizotanga kushanda nevamwe vakomana avo vandainge ndakambodzidza navo, vainge vachiita zvekuchera goridhe zvisiri pamutemo. Tainge tatova mafull time makorokoza. It was dangerous mukoma. Vazhinji vakabvako vava kurwara, kutorwara chaiko nekuda kweenvironment, but taiwana zvimari pano nepapo, taingowana zvimari zvishoma. So taiwanzokushanda nemagadhi emumamaini tovapa mari. Taiti kana tavapa mari then tobva tapinda mine tobva tachera. Asi dambudziko raizoitika nderekuti tinenge tiine munhu anenge atisponsor, saka ndiye aizotorawo mari yakati one day. Saka takazongotanga kungofamba tichizviitira zvedu toga. Saka umwe uyo watainge tiinaye akazotijoina muri mugore ra2013. taingomuti chef kana kuti say. He was a former soldier, so akamboenda kuMozambique and then ndokubva achizojoina syndicate redu. Ndiye akatipa mimwe miono uye zvekare nemamwe maconnection. Akabva achizotiudza kuti kuMozambique ainge aine imwe n'anga yaainge achiziva. N'anga iyi yainge ichinzi in'anga yechikadzi, yainge iine zamu rimwe chete. Kuti unge uchirombeswa nayo waitanga wayamwa zamu ren'anga yacho iyoyo. So takazoendako mukomanashe kuMozambique tiri tose, ndokubva tachizoromba. Takanzi tiri tose kudaro umwe neumwe aifanira kuti ange achitora banga rake, awo mapanga atainge tanzi tinge tichitenga. So takangoti tasvikako kuMozambique, tasvika muvillage tiri tose mukoma tiri 8 kudaro, umwe neumwe akabva atenga banga rake. Takangopinda mune imwe shop tikanzi tinge
kutenga mabakatwa edu tainge tisingazivi kuti taifanira kuti tinge tichizomashandisa kuita sei. Then ndokubva tachizoendako kuvillage kwacho ikoko. Tasvikako kuvillage kuya saka painge paine imwe mbudzi yeblack. Mbudzi iyi takanzi taifanira kuti tinge tichiibhadharira mari, saka umwe neumwe ainge aine mari yake. Kwava kubhadhara mari iyaiya. Mushure mekunge tabhadhara mari dzedu, mukoma ndokubva tachizonzi tinge tichisunga mbudzi. Takaisunga makumbo ayo mbudzi iyi tikanzi taifanira kuti tinge tichiuraya, saka taisafanira kuita yekuvhiya but taifanira kuti tinge tichibaya baya kusvika yafa. Tose tiri 8 takaiunganira takaita zvekuikomberana ndokubva tatanga kuibaya baya. Takati taibaya side rimwe racho ndokubva tachizoitendeudza tikatanga kuibaya kune rimwe side. Yakafa kurwadza mbudzi iyi ndokubva tachizonzi taifanira kuti tinge tichizoenda kunoteya mbeva. After 2 days mukoma iniwo ndakabata yangu, then vamwe vangu vakazobata mbeva dzavo zuva rinotevera. Asi mbeva idzi patakadzibata mukoma dzainge dziri mhenyu, tisingatozivi kuti vainge vari vakadzi vedu avo vatainge tateya tikabata. Takadzoka nadzo mbeva idzi tikanzi tinge tichidziisa muhari. Takadziisa muhari tikanzi tinge tichidzokera kuZimbabwe. Saka pose patainge tiri tainge tiine zihari redu rainge riine mbeva mukati. Tikanzi after 22 days ndo patainge tichazobata mari. Zvechokwadi mukoma takati nerimwe zuva umwe muchinda watainge tichifamba naye akabva achizopinda mushaft uyo wandichati Castro. Akapinda mushaft ndokubva achizodanidzira dread, ndokubva achizopinda akati iye Castro dread Musa nomwe muchinda wekugokwe wandichangoti Simba. Then ndokubva vachizotiudza kuti vainge vabata bhandi. Takati zvimwe kuda vainge vachinyepa mukoma. Kuzonopinda kudai zvechokwadi takaona kuti tainge tatorova mari ndokubva tatanga kuirova mari mukoma. Then that was when apo patakabva tachizoudzwa kuti mbeva dziya taifanira kuti tinge tichizodziuraya. Saka umwe neumwe akatora banga rake. Apa mapanga edu awa tainge takapiwa mucheka mutsvuku tikanzi munomaisa mumucheka iwoyo mutsvuku mobva machizotsvaka paguva rekuti munonomasiya makamaunganidza kudaro. Saka tainge takaenda pane rimwe guva ndokubva tachizongonosiya po. Mushure mekunge tatanga kurova mari takabva tachizotuma umwe wedu kuti anga achienda kunotora mapanga aya. Tora mbeva dzedu dziya, mufunge zvenyu mbeva idzi kubva zvatakadzibata dzaisambodya kana chii, asi dzainge dzisingafi kuzonosvika tichizodzoka kuZimbabwe kusvika tichizonobata mari. After 22 days ndo patakabva tachizodziuraya. Saka ndikangoti mbeva idzi dzakararama dzisingadyi dzisinganwe mvura for more than 23 kana kuti 24 days tinadzo takangodzivharira muhari. Umwe neumwe akatora mbeva yake ndokubva tachizodziuraya. Takangoita dzekungogura musoro mbeva idzi. Mukomanashi ndokuita kwatakaita mari. The same week iyoyo yatakaita mari, Castro akatotiudza kuti iye akaita zvekuisira girlfriend rake poison. Aiva nerimwe girlfriend rake ranichati raigara kuBeitbridge mukoma. Akaendako akanomuisira poison ndokubva achizodzoka zvake. Kwava kubva achizotenga makombi ake 4 days later after girlfriend rake rabva mukuvigwa. Dread mukoma ivo vakaita zvekuhaya matsotsi vakanopindira umwe mukadzi uyo wavainge vakaita naye mwana, and vanhu vazhinji vakangofungidzira kuti it was a robbery. Musawo zvekare akaita zvekuuraya mudzimai wake akarara, akaita zvekumuvhara nepilo kusvika achizofa. Iniwo mukoma ndakataura namakanika. Mushure mekunge ndataura namakanika, motikari yakabviswa mabreki ose. Saka mudzimai wangu akabva achizobuda. Ende kana munhu achiri kudzidzira motikari anenge achifarira
kumhanya kwazvo. Saka mudzimai wangu aingoti kana akangopinda mumotikari ndaizotoita wekutopopotera kuti ange achifamba nespidi yakanaka, because ndaimuti motikari hausati waijaira apa unofarira kumhanya, kana kuri kunzi pakaitika emergency haukwanisi kuzokontrola, unopidiguka, inokuuraya motikari iyi. So I was the last to do it. Mukoma ndakaurayisa mudzimai wangu uyo wandichati Rudo. We had been together and tainge tiine vana vedu vaviri. Ndakarwadziwa ndichitanga kufunga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimuuraya, but ndakatoona kutoti painge pasina plan, because tainge takaudzwa kuti ichi chainge chiri chisungo chatainge takatoita tiri tose tiri 8 kudaro. Saka tose taifanira kuti tinge tichiuraya vakadzi vedu, ende kana kuri kunzi panenge paine anenge azoramba mushure mekunge tabata mari, iye aifanira kuti ange achizopondewa, nekuti n'anga iyo yakatiudza kuti upfumi hwedu hwainge hwakabatana. Uyo anenge atadza kuuraya mudzimai wake zvinoreva kuti vamwe vaizorasikirwa neupfumi hwavo. Saka takaita chisungo chekuti akomanaka, ine handingauraye mudzimai wangu, ndapedza kuuraya mudzimai wangu iwewe uramba uchingodya mari yako nemudzimai wako. Saka tainge tichitopanana pressure, kunyanya Dread naCastro vakatanga. Saka vainge vava kungoti each and every day, because ivo vainge vava kutoti zvitori nani kutoti titotsvaka matsotsi vanouya vourayawo vakadzi venyu. So mukoma I then gave in, ndokubva ndachizotaura namakanika kwava kubva achizogadzira motikari. Mudzimai wangu akabva anoita accident, ndokubva akuvara makumbo zvekare nemaoko, akabva achizofira muchipatara. Ini painge pachinzi kune mari dziri kudiwa mukoma, I used to hide that information. Ndobva ndataura maziko mari akawandisa ekuti zviite sekunge we can never afford. Mudzimai wangu akafa nekuda kwenegligence yekuchipatara. Vamwe vanhu vaya vamunozoona vachiitira mapatients utsinye vari manesi kana kuti madoctors vanenge vakatogarwa nemhepo dzezvikwambo, nekuti pane vamwe nesi avo vandaitofarira vaitrita mudzimai wangu uyanga. Ndaiti kana ndikaenda kunomuona aibva atanga kuchema, obva ati pane vamwe nesi vakadai dai wava ripotera, because vari kupota vachindituka. Ainge asingatozvizivi kuti ndivo vainge vari weak pachipatara ipapo paainge ari, vakagarwa nemhepo yechikwambo. Tsvimbo iya yainge yakazvinamatidzira kumusana kwavo. Ivo vaingonzwa kuti kumusana kwavo uku kune chiriko, vakagarwa nechinhu kumusana, but vasingatozivi kuti chainge chiri chikwambo. Vaingoti zvimwe kuda kwainge kuri kuneta, musana kurwadza. Saka chikwambo ichi chainge chichida kuti mudzimai wangu ange achizofa nekuda kwenegligence yavo nesi ivavo. Namatirai hama dzenyu dzinenge dziri muzvipatara, nekuti zvimwe kuda munhu nguva yake inenge isati yakwana. After mudzimai wangu azofa, takaenda tikanomuviga kwavo, ainge achibva kuChegutu. After that was when pandakabva ndachizoenda kuguva rake ndikanoba ivhu, ndikadzoka naro ivhu. Ndakabva ndachizotanga kuona chipoko chake mukoma. Mushure mekunge ndatanga kuona chipoko chake, ndokubva ndachizodzokera kuMozambique nevamwe vangu, because after mudzimai wangu afa, in the next 4 months ndakaita mari, but tose as a syndicate taipota tichipenga, and tainge tichitozviziva kutoti pari zvino ningi ndinhingi ari kupenga. At that time ndainge ndatenga motikari dzangu 2 pamusoro pemotikari yandainge ndakatenga iyo yainge yakaurayisa mudzimai wangu, yakatwasanudzwa nemapanel beaters ikaita sekunge isina kumbogara yakaita accident. Ndakatenga GD6, a black Hilux GD6, ndikatenga zvekare neBMW 320i. I opened a space shop mutown. Ndainge ndava kurara mumaloji akasiyana siyana nemaSlay Queen emuHarare, uye zvekare taitova nenguva yekuti taitanga kupenga. Saka taiti uyo anenge achipenga taimuendesa kumba kwase kana kuti chef, avo vandaiti vainge vambori musoja. Saka mukupengawo kwandainzi ndainge ndichiita, hanzi
ndaifamba ndakabata sikarudzi yangu ndakashama, but vaimeka sure kuti handimbofi ndakabuda gate, vaindivharira gate. Hanzi ndichifamba ndakashama kudaro ndinenge ndakabata sikarudzi yangu zvekare nekumabhora uku ndichiti ipfutika iyi ipfuti iyi, ndichifamba ndichimhanya. Then after a couple of days obva wachizoita right, umwe obva atanga kupenga. Saka patakaona kuti ndo zvainge zvichiitika, takazoti zvino kana kuri kunzi ivo se vakazotangawo kupenga semapengero atinopota tichiita, achazokwanisa kukontrola umwe ndiani. Ndipo apo patakabva tachizosarudza kuti tinge tichizoenda kuMozambique mushure mekunge munin'ina waMusa azviuraya. Aiva aine chipepa icho chaainge akanyora kuti ainge achizviziva kuti Musa ndiye ainge akazviurayira mukadzi wake. Zvekare nehanzvadzi yaDread akangofa mushure mekunge vaenda kuchechi. Aipinda kuchechi kumasowe, anonzi akati achibhabhatidzwa ndokubva achizotanga kudanidzira achiti hanzvadzi yangu iripi, Dread aripi, akauraya mukadzi wake. Ndopatakazosarudza kuti tinge tichienda kuMozambique. Taenda kuMozambique takabva taudzwa kuti zvipoko zvevakadzi vedu zvainge zvakabatana zvichiita chirwirangwe, zvichirwa zviri pamwe chete zvichida kutiparadza. Saka taifanira kuti tinge tichibuda munyika, ende kana tabuda munyika taisafanira kuti tinge tichizodzoka zvekare. Ndokubva tachizobuda. Ini ndakasarudza kuuya kuno kuSouth Africa nevamwe vakasarudza kuenda kuBotswana, vamwe vari kuNamibia mukoma. Mari tinadzo, tinombopota hedu tichisangana, but takanzi kana tasvika munyika dzevatorwa hatifaniri kuti tinge tichiratidzira vanhu kuti tine mari. Ini ndakangosarudza kuti ndinge ndichingovhurawo chishopu changu chandiinacho, nditoita zvekutengesa mafoni nekutenga zvekare. Kana mukaposta muzondizivisa ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Asi kunobva mari yangu ndikoko. Semuno muSouth Africa muri nyore, vakadzi vari muno vanoda mari chaizvo. Saka vazhinji vanongogara variko kumba kwangu for a sleep over, avo vandinozoshandisa pamhiko dzangu. Chinongondirwadza mukoma ndechekuti kugeza handigezi, handitendedzwe kuti ndige ndichigeza. Ndine rimwe jagi rangu iro randiinaro repepo rinogara muwardrobe. Jagi iri rinogara riine mvura. Mvura iyi mukoma imvura yandakasotenga kumochwari, saka ndinopota ndichitopa mvura. Saka kugeza kwandinoita mukoma ndinongogeza sikarudzi yangu, uye zvekare ndinoshandisa mababy wipers kupukuta dzimwe nzvimbo dziya dzekuti kana ukasageza kwenguva yakareba unotanga kuzoita kakunhuwa. Kugeza handitogezi mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi vanongorarama nekupukuta vachishandisa mababy wipers. Kana iri sikarudzi yavo vanongogezeramo imomo muzijagi ravo iroro. Strange things indeed they do happen in this world.